Afrika yetu. Amen. Wekero wanaomali. Amen. Ndugu zangu ndugu yangu. Amen. Nomfaro. La president,
stand on my election. Kutilela unotenda, mureko amaza, yesa kuti akachiva pahurumende mudistribution, kauya pano. Ndino, ndaiwa mutumwa, nhasi mutumwa ndiwo auya pachawo. Zvino hazisidakuinobvisa kwezvinzi kana vagara nenyaya dzakatovegoenyika kunyanya yakakuvaindubvisa nhasi nemabasa vakaitirwa namwariwo pachavo. Kwezvinzi venyu vakapinda nepakati pemupata wemufu vakawandisa asi mwari akavasesedza mushati wavo nhasi achitomaitira izvi. Vezengiretu vakatongegwa murufu mazuva ehondo asi mwari akavabudisa murufu vakavaisa muupenyu husingaperi. Vezengiretu vakakutana magomba akasiyana siyana muhondo asi mwari akaita kuti mabhazi vaende nomudenga kuti vabudise muupenyu hwokufa vapuwe muupenyu hwokurarama ndokusarama vana vamukadzi. Vezengiretu vakadya poizeni inouraya intumire asi mwari akabvisa poizeni iyoyo ikabuda ikaenda kuyakaenda nhasi variko vakufisi varukana. Vekomupresident vakandingaziva muhistori yokuverenga mapuresidendi anokwanisa kuunza vatungamiriri vechechi kustate house kuti vachinge zvamwari tiivasenda. Nhasi asvikapama tasvikapamamba takauya chiyaro vakambira ndisina chiya ndinogara pasuwa nevamwe. Ndinoaiaea kugadziwa inogara pasuwa ndiwe ndoo kugadziwa zvokutaka chiombea. Saka hatina matorero atinoaita kutenda kwekitimonomoro kutenda kwedu nhasi tichindudzuka mukuru wenyika kutenda nekuvatsiikira nhasi ramangwana. Vakanauya kanaka vamwazva vakati isu tinoita zvezanobiro otikanga tisina kusora kumukira mutumo mundaure pano vave vakawanda vaidzinisovanhu kunamata nenyaya dzavabhizinesi. Ini ndaingozevedzera mutumu ndinobiza ndikamatinamata ngavainde. Mutumu unobva ndikunamata ndisvange tine vakuru tinombokanganwa tinogara vana mukuru unozvikukupisa ndichabva kugara parupasa ndendaiaa kuti asangane nemurere pamwaza mangari vanze ndokutanga kwacho kana mudaro mudeka mutange muchidya chiyaro nawo makore anotoa nokuuekurangu vana venu mureni ndioni tinokukumbira kuti muure kune mashoko ifara kavei tikatanganisa kutaura